Saka mati chikonda. Ini ndikuti kana uri promoter, you are there to nurture someone's talent. And it's through exposure and facilitator zvese zvaanoda. Saka it's not a matter of kuita mari neartists. Saka it's not about kuti ukaisa mari yakati uda kuona kuti mari yako yadzoka. You are supposed to chip in mari kusupport that guy. When he makes it, you will not forget. Not kuda kuita mari nopana. And usarambidze kuti mupana kana ona munhu ara kumpromota ndopa mari kumurambidza woda kumuita wako. You don't own anybody. Munhu ndewa Mwari haazwa promote. But mama promoters ada kuita own ma artists exist ndavo kuti kana ndisipo nini don't go anywhere. Uda kumulimit eyo. Kutanza aramba achiri environment yaunoda kwete yari. Let him experience or let him or her experience what is there in the music industry. Anenga akabvuma kuti vanhu anenga akabvuma sekusaina kukontrakt. You see, most of these artists they are not so sorry to say this, but havana chikoro chakakura because anogona kuziva kuti I'm going to England. He doesn't know what is at stake in talent yake. There is no money that can buy your God given. Apana mari yokutenga. Sinotenga mari. How much is your talent? Ajina ine chikoro handiti. But ipapo element yo ndeno ana saudi. I think there should be sort of a platform inobatsira these artists. Kuti kana uchitama madziyo acho emapromoters. Vanofana kungoita kana board before you sign any contract. Yeah, I think it's this. That will censor the promoters. Are they genuine enough? What will they give our artists? Because they will educate artists. Yes, they need sort of a board that helps artists. It's like footballers. It's like footballers and musicians. They get into something that they don't know. Because you must be flexible as an artist. You must. Promoters. Don't saboteurs. They are not promoters. Those people. If there is a board or an organization that registers those promoters, that one will pizza promoters. They are abusing our talent in our culture. Kwapana vari kunze vanenge vakapinzwa mumazheti vasina kurongeka ndospenda mari yangu ndikupromota obva watanga kunditisa zvisina nebasa rese zvana soja love zvo panodiwa illegal binding contracts yokuti kana ini ndaisa mari yangu ndiri promoter uri artist because I have to make sure kuti mari yangu comes back kana iriyo agreement yangu unless kana ngoda ngokupromote zvangu ndichikuziva but mazvano the hard economic environment yakona zvakadaro. Saka when you breach my contract, let's put everything on paper white so that everyone knows what it is doing. Kasi paine vamwe vanhu vanobatsira kumbotangwa these artists have to be educated. They must not just say anyone comes and say I give you money do this. Macontract afana tombosainwa kumba. Lawyer, National Art Council. My experts are not advice like you, here. Before me, not gonna say good one. Rwanda Baba Najo, my Bambi, and I started now one, but they need it. About Bambi, let's try it. You don't want to go down Moon with it and register music. Muna good, I couldn't shine here. I was they ignorant. Quimba, brain. Ingoli talent yakangopona mwari because angamumbezese kandi you akapo talent kuti zvako yakambochipota they are ignorant. The same thing happens to footballers. Most footballers vanokwara because they are ignorant. Anosaina contract ye 5 years nokubinda unenge wapera ende futi chinhu chinonetsa futi kuona vapana kunoko vari kuwanza madrugs nepaasikafanira kurohwa madrugs ka anoenda akarohwa nemadrugs. They have to be educated, they have to be conscientized, they are abused drugs. Because when they go for it, madrugs, it's a penalty. So they must not just go and smoke every because my police you can buy them $50 and take. But when they go for it, one if you go to China and be executed, yes, ma'am. So they have to be told. I think there should be an organization or an association
that deals with that kind of aspect. It's rife in Zimbabwe. A lot of talent is mushrooming in Zimbabwe, but what are they getting? Honda kona chiri kunetsa nemaartist ekunoku ini ndakataura zvonza Matt Minox pane chauri kuita nachipas ndoane ameno who is Chipas? Boss ndikada kutaura Minox, there was this gig yakaitwa yanzi Sting yakaona yakazoita violent here because aida kuedza kupromota chipepe pekuisa vanhu muringi. It was a clash kuma artists, but my fans were these people have not to you see, he was promoting violence, and yet my clashes they happen in foreign, wherever. It's just about exposing talent here. But vanhu vanga vasikaziva kuti yanga iri clash ka. Yeah, but kama post anacho matara boss people anga ni maclubs achitaura kuti what does that have to do ne clash yematanzo masters? What does that have to do? Hey, vakaita perception yekuti vari kuenda kunorohwa vanhu. No, he was promoting violence. And my promoters akaita sekudaro anofanira kuvheta board unovabheta kana uchimbosuspend nombosuspend. Boss ari continue ari kuchita nemari. And apana muno mane nzara. Ikaidi nenzara yakaoma ndikuzvona. Ukangopiwa kana 1000 so anokabira. Yambataza so anokabira. Saka I think there should be a board. Ini ndakatozvitaura kuti ini pandakazvitaura paintaneti ka ndakanzi Matt Minox ane jealousy. Don't worry about people. Mashaxi why haadi kuti vanotaura zvokuti vane jealousy go and understand that organization vanobatsira maartists kuno tiriko katovabatsira ngavakachuyo kuvabatsira totogara tichitovabatsira kuti vanhu vacho vazive music yacho ikoko kuBabylon kwacho tisu because isusu wetimu ka yonzi une jealous nemunhu asina kana 1 chinhu chaakamboitira dance oteerera odiscouragwa neyo ndezvavo ngavataura ione reputation ezida rako iwe when it comes to dance of circles munhu aneza dance of Zimbabwe anoziva kuti Silverstone ine place yayo among the highest besides Stereo 1 Japi, but he was a foreign. I was part of Stereo 1. Ndini Stereo 1. Stereo 1 ndindakainema. Tisingataure foreign atana ma local Zimbabweans. You are rated amongst the best. Saka manje unotaura kuti indaga. Ungopinda. Waneta gawa. Asi wakakanganiswa. But anyways. Rimbava ezvimungo ke. But urikuona ndo problem. But whether we like it or not, this is the time now that we should have an association that promotes our artists. Boss vari kushandiswa panha anoziva usaziva isi mhosva anozoregreta ezvinezvo zvanyanya malevels asisire kuti tingokomplaina right now yatime kuti pakuda action if talk vibes angana promoter kana manager you could have made it. You could have made it by now. They are great. But as what I'm going to it will take time to take a song. But you can take a America one was one. No videos are check not to someone a video, a video. I think what Tambura so. What's that? One how do you go? I'm a choreographer. They are afraid of hiring choreographers and it's a quality. And my videos are they have low quality. pane mwandaona paTV ana ndekupi City Sports akatorerwa mari yavo kubhadhara video munatora video artist ari kutonga ari muhutsi ndafunga pamwe nguva diki vananyatsogara he's an artist. I want to shoot a video naye akangogara ipapo. What's that? Is that a video? Vanotya makosi emari demazi professional choreographers varimo vachienda kumaplaces traveling. Yes, if in Zimbabwe yembe vachichinja yes akona inini what I know zvisikazikana apana kuti if you want to go ahead you have to invest. Havasi kuinvesta one because even kuya kwandiri kuita kuno kunditora mavideo ka kutoinvesta mari yangu kayo nditora video netime yangu ivo havasi kuita izvozvo kubata munyara wacho vadangomira ungonzwa takutaura isusu obvaona kunge tiri kuita zvinhu zvisina nebasa rese nedoro
Because I know it is going to face a lot of criticism, especially in my key local promoters. But we have to do it for the sake of our future generation. What can we do? Because And I think I feel but he has to pay for the cost. complain. To run the organization, they can I affiliate just with want to members. and I just share with complain. You see, when they have an association, Oh, no, to because- be a member, they affiliate. Chiramba without defend Gava cannot do that for nothing. They have to pay an affiliation fee. Just a small fee. Gava we're supposed to have consultation fees. Yes, consultation. And you protect, you fight for those who are your members. That's right. Even if you have 3 or 4 artists, no problem. Even if you have 3 or 4 artists, and then you protect them against Bounty nigga.